I'm a winner man. God of vengeance has won my battle. I'm a winner man. I'm a winner man. I'm a winner man. I'm a winner man. God of vengeance has won my battle for me. Hello, good people. We see each other again. You are welcome. You are welcome. You can take whoever you like. You can invite other people. As married people, can we have friends of opposite sex? Let's come and talk, guys. I'm addressing this issue because so many people have come to me asking. So many people have come. Hi, SIS MELLY. So many people have come to me asking this question. Can we have friends of opposite sex? Ndinokwanisa kuita here ini semudzimai akaroorwa. Ndinobvumidzwawo here kuita shamwari yangu yemunhurume. Unoziva wasuka chirungu chinenge chakutongoita kikinika, munondizivawo ndiri wasuzve. Kana ari murume wako, are you okay kuti murume wako aite shamwari yechikadzi? Whether ndeye kubhawa, whether ndeye maraini, whether kubasa, whether ndima mufundisi. Are you okay with that? Unofara here kugamuchira shamwari yemurume wako? Are you happy to receive? Kutobikira munhukadzi auya achinzi uyu ishamwari yangu nemurume wako, tinoshanda tese, kana tunoenda tese kubhawa, kana kuti tinombosangana hedu kumabhuza uko. Unofara here? Are you happy? Mukadzi wako akauyawo nemurume achiti takakura tese kubva tiri grade 7 tichidzidza tese, ishamwari yangu iyi. Whether shamwari yacho yakaroorawo kana kuti haina kuroora, are you comfortable with that? Daidza umwe munhu auye pano titaure nyaya iyi. Iyi nyaya iyi kai, it has been going round and round in circles for so long. Yes, ini ndinayo, but I draw the line. Murume wangu anawo mafriends ake echikadzi ekubasa. Okay. This is SIS-MELLY yawo. This is SIS-MELLY here. Because munhu anokwanisa kunge achiti SIS-MELLY ka iye admin zvake achishandisa chi. Ndikataipawo ipapapo ndisina kunyora kuti Gladys kana ndinoita kunge SIS-MELLY inini ndiri one of the admins, but I'm assuming kuti we are mature enough ndofunga ndi SIS-MELLY yawo. Anyway, ndinongotendawo SIS-MELLY yawo nekundipa mukana papage rineri kuti ndingoya ndichitaurawo zvandinenge ndanzi nditaurawo naMwari pano. So we thank God kuti chi takatosiyana mumarriage. This is how I'm going to approach it. Mamarriages edu akasiyana. Inini what I would say is zvakakosha kuti semurume nemukadzi rega nimbotanga nevasati varoorana vaya. Inini as a relationship coach, advice yangu ndeyekuti musati maroorana, put everything on the table. Time iya munoita go through courtship, premarital counseling iya muchigadzirira kuroorana iya. Itime yekutaura zvese zviri pamwoyo pako, your expectations in marriage. Ndinogara ndichitaura kuti there is no room for assumption mukuroorana nekuroorwa uko. Usafungidzira kuti munhu anofanira kungofunga kuziva kuti izvi handizvifariri, izvi ndozvifarira. Saka kuna vasati varoorwa vaya munofanirwa kugara pasi motaurirana, uyu otaura zvaanoda, uyu otaura zvaanoda. Mumarriage mune zvinhu zvinonzi ma-negotiables nema-non-negotiables. Pane zvinhu zvinonzi neumwe wako, izvi hangu handifi ndakaregedza izvi. Koita zvimwe zvinonzi izvi mhuri yangu haifi yakasiya pasi. Saka kana uda kuroorwa neni wotoziva kuti izvi uchazvikwanisa here kana kuti hauzvikwanisi. Or it's personal issues. Senge izvozvi kuti ini ndine shamwari dzangu dzechikadzi. Saka kana ndaroorana newe handifi ndakasiya shamwari dzangu. So itime yereality check iyoyo. Inguva yekuti uzvipe mukana wekufunga zvaunoda mumarriage iyoyo. So you know what you can put up with and what you can't put up with.
then kozeta anonzi ndati non-negotiables handiti zvinhu zvinonzi izvi hatichinji izvi nemunhu iwewo uchigara pasi woona kuti unozokwanisa here kuita put up with that crap, put up with that rubbish, or put up with whatever that person values. Koita anonzi ma-negotiables zvinhu zvokuti chero iwewo wainakirwa nazvo uchiri musinguru handitika maroorana, maakugadzira kuroorana, ndatirega nditange nevasati varoorana, maakugadzira kuroorana, munhu akakudza kuti inini hangu chakati handichifariri. Do you think you'll be able to adjust? Let's meet halfway or compromise or conform. Unokwanisa here kuzotaura kuti okay, izvi ndakusiya hangu because ndiri kukuda hangu kuti ndiroore, kana kuti ndiri kuda kukuroora, izvi ndakusiya izvi. Zvinhu zvakafanana nekuti munhu anokwanisa kunge achimwa doro handitika zvekudzoka kubhawa na3 am kubva kubhawa, kana kutozodzoka weekend yapera ari bachura. Hapana kari kumubvunza, hapana anomutsvaga, hapana ane basa nazvo izvo, as long as aine self control yekuzoita kuti musikanzwa isina basa ikoko. Kana waroorana nemunhu iyeye muchida kuroorana, kana muchida kuroorana ukanotaura kuti inini I don't mind kuti umwe doro handitika, but what is important for me kuti udzokewo kuma10 o'clock, because ukazopfurikidzawo nguva iyoyo ndinenge ndazowaridhiwo newe. And inini hangu I don't prefer kuti unenge wakuzongomwa every day, because kana watongomwa doro unodhakwa too much, handikwanisi kuzonzwisisana newe pakutaura semukadzi nemurume, or hatikwanisi kuzonyatsofara tese semukadzi nemurume. Things like that, ma-negotiables, because they are not things that you can really say I can't do without, unless you are now having an alcoholic problem, or you are now having a problem with the actual maybe fodya kana kuti chii, where you might need some medical help to support you. Zvinhu zvinokwanisa kunegotiateka. Mukadzi wako unokwanisa kumuudza kuti inini hangu I don't mind chi kuti uende kuchechi iyi yakati iyi, or inini ndiri kuendawo kuchechi yakati iyi, but as long as we agree right now going forward kuti tichange tichienda kuchechi ipi, tombotry iyi, then we agree. Ma-negotiables iwayo. So zvakangofanana nyaya yeshamwari iyi, you can also negotiate. Umwe anokwanisa kudza kuti inini shamwari yakandibatsira zvinhu zvakawandisa stereki, ndiri ndega kudai, kuti ndinge ndiri pandiri ndiye. We are pane sanity, there is sanity pakati pangu naye in terms of this relationship, and anotozviziva ndiri kudanana newe, and when the time comes tichaintroducana zviri proper, handina mamwe ma-intentions, anotoziva zvandiri nezvandinoita. Kana mawirirana, then you go ahead. Kana waona kuti hauzvikwanisi kuti murume wako anga aine a friend of the opposite sex, zvinokuaffecta. And why it affects people? People have different backgrounds, you understand? Vanhu vanoita go through zvinhu zvakasiyana-siyana muupenyu. Vanhu vanoita go through zvinhu, my experiences are traumatizing about these friends of opposite sex. Maybe akambenga achidanana nemunhu, akarambana nemunhu aita zvinhu zvisingaiti neshamwari iyoyo. You can't blame that person for saying inini hangu I can't, but at the same time haungafosekedzi munhu kuti usaita that friend. Ndiri kutaura vasati varoorana panapa, haungafosekedzi munhu. Kana ataura kuti it's a non-negotiable and you can't stand it, then move forward with your life and do something else. Now I want you to understand this. You need to use a lot of the spirit of discernment in dealing with friends of the opposite sex, or in addressing these issues in your marriage. They have been destroying marriages from time immemorial. My marriages are kuparara because of my friends of the opposite sex. Inyaya inozikanwa yandiri kutaura iyi. Some people, it's not everyone, vamwe vanokwanisa kuzvihandla zvakanaka. Let me tell you this, there's a very big danger yemunhu anoda kuramba achirarama. Ndakutaura nezvanhu vakaroorana manje. Chero iwewe usina kuroorwa teerera, because you can experience it paunenge wazoroorwa. There's a big danger yemunhu anoda kuramba achirarama like he's single or she's single kana azoroorwa. Iwewe, if you respect your partner enough, you love your partner enough, you are focused on your marriage enough, unofanirwa kuziva pekudraw ma-boundaries. You need to know, you need to have boundaries. Azvirevo kuti you are being promiscuous with that person, azvirevo kuti muri kurara mese kana kuti muri kuchita kana kuti muita sei, but you got to respect your other part. Kana uchirespecta mukadzi wako kana murume wako, there are certain things zvawasingatombonidi kutaurirwa nepartner yako kuti you are going across the boundary fence, you are going beyond zvatakabvumirana. Handiti, there is still a danger. Let me tell you this, infidelity or adultery,
kuita chihure kana kuita adultery kana kuchita, whatever word you want to use, hazvina kutanga nekunge mungori masangana nhasi seopposite friends of opposite maakutorarame semakuita sei. The devil is very cunning. You need to protect your marriage. Marriage is work. A lot of people, they have a double standard life. Avadi kufocusa nema-challenges avari kufesa marriage to work on them to achieve a good and proper, blessed and blissful marriage. Vanoda this friend of opposite sex to use them as a scapegoat. Secondly, to soothe their conscience, because they are vari kuita double standards. Akatukana kumbana Gladys, uye hatukani kana ane chekuita naye here nyaya dzebhajeti, vana vari kunetsa, mamudzu, zvii, mumba, ukoko ndiko kufara kwako. Ungada kuudzira shamwari yako zvakawanda zvekuita zvii zvacho. Inotanga iri nyaya yakanaka, nyaya yandiri kutaura iyi. Munhu anobuda kunzoko, voenda, obva atanga. Unfortunately, what usually happens is, umwe munhu wacho anenge achitambwa naye pamwe haana kuroora kana kuroorwa, and haanyanyi kubatikana strict nenyaya dzemudzimba idzi, because iye haana commitment yaainayo. Saka kwaari manje, iwewe ukaenda uchinomuudza zvinhu zvakashata nezvemukadzi wako, kazhinji kacho vamwe vacho havazivi advice yekukupa, because havasi mauri kuita zvauri kuita. So they become like a soothing tablet. Oh, yeah, ndiri kunetsana naGladys kumba wako chichi zvabva zvanzi, veduwe, ndo zvinoita kana marriage yacho ichidai ngazvigare hazvo. Inini handingambodai kumurume wangu ini. Mukadzi anodaro kumurume wako, anenge achitaura mukuseka, but I want to tell you this. Mukuseka imomo mune zvakawanda zvinoitika imomo. Mune zvakawanda zvinoitika. Munhu akaudzwa nyaya over and over again nemunhu ari kuseka achiti joke, inopedzesera yakuita reality musoro make. Anopedzesera akuona kunge mukadzi wake asiri right. Anokuudza shamwari yako kuti mukadzi werudziko anongogara achingo every time paunouya kuno first talk yandinoita newe unenge uchingocomplaina nezvemukadzi wako, and Satani zvaanoitawo anoita kuti murwe every time iyoyo yekuti ushamwari hwahwo hunenge huchinyatsoita flourish. Unongogara uchirwa nemukadzi wako every time. What is the problem? Mukadzi werudzi anodai so, murume werudzi anodai so, why do you fight all the time? Ini dai ndiri nehangu ndakaroorana nemunhu akaita kunge sewewe. She does not know what she's missing out on. You are such a beautiful person. Unongoda zvekufara. Heka ndo zvavari kudisplay. Andi munoziva kuti each friendship ine maprinciples. Unoapia zvaunoda kuti uwe acceptable to the person that you are befriending. Saka iye zvaanoziva ndezvakanaka kazhinji kacho. The bad side of you when you are in reality with your husband or with your wife, hazi. Saka iye kwari anenge angoramba achingoti, veduwe, ungabva watambudzwa nemunhu nekunaka kwawakaita ikokoko, ona manakira wakaita iwe, you can actually find another wife. Anenge achitaura chiseka nditi, you can find another wife. Plus, inini nditi nezvangu ndakaroorwa newe, ndinotoita kutokubereka chaiko, ndotoshaura kuti ndokuita sei. Slowly, this man or this woman is beginning to think kuti, okay, uyu munhu ari better than my wife. Before you know it, unenge wasitomborina my intentions iwayo in the first place. But before you know it, unoona munhu slowly akutanga kudevelopa a deeper feeling for that friend, a deeper relationship with that friend. Now it's even more frequent kuti every time pamunonetsana anomhanya kunoudza munhu yeye. Mukaita challenge, ndiye munhu wanotanga kufonana naye, tikuita problem yakati, what do you think we should do? Before you know it, relationship yaya yato more than friendship. Now, if you are not wise enough, you are now even going into temptation. Wakutopinda mumiedzo usingatise usiri kuziva ndo zvazviri kuita, but uri kufunga kuti ishamwari yangu. Before you know it, I really need to give you a hug. You are going through a hard time. Rega ndiponyasa kumundikidza chaizvo. Akomana mukadzi wako anonetsa, murume wako anoshusha iwewe, murume wako anotaurisa. He is too possessive, he is too controlling. Wakungoona zvinhu zvakashata about partner yako because of the words that are coming from this person. Sometimes seriously, sometimes jokingly, but it's now affecting you slowly. Before you know it, your spirits are intertwined with that person. Maakuwirirana beyond just ordinary friendship. Waakutaura nebudget dzako kune shamwari iyoyo. Waakutaura mukadzi wangu nhasi ari kunight shift. I just want to say hello to you. Ndiri pagedhi pako nandichingopfuura nandichingodai so. Come timbotandara mbichana, mukadzi wangu haapo anyway. Uya kumba kwangu, pfuura nekumba kwangu, mukadzi wako ari kunonoka kubva kubasa, ari kunight duty. Pfuura timbona kana TV kana timboita 1-1. Before you know it, musati mapedza movie iyoyo yamuri kuona iyoyo, someone has already
done some suggestive things. Maybe musiwo yoyo mazopesera makisana maita sei masiya mangwana wacho zvakunakidza chekuba chinotapira hama dzangu. Chekuba chinotapira. Before you know it, mato kurara mese. Before you know it, umwe munhu ane nhumbi papa. Before you know it, auchazivi kuti woita sei, asi chari shamwari cheteka. Zvapfurikidza, it's no longer a friend. Now, inini suggestion yangu ndeyekuti, like I said, kana mabvumirana kuti ndo zvamuri kuda, know the advantages of it and the disadvantages of it. Iwewe, you can say ndine shamwari yangu semukadzi opposite sex. You are giving permission to your husband. Anokudza kuti it's okay. It's okay. Iye achiziva kuti ane zvake zvada kuzodini kuzoita. Wakumubvunza kutaura ingoniwo unewo shamwari yako wani yechirume wani. Ndakambokomplaina here. Guys, marriage needs wisdom. You can't work out marriage using your intellectual understanding, using your degree or your PhD yawakawana kuchikoro. Marriage inoda wisdom. Maybe une shamwari yacho yamuri kubvumirana kuti you can go out uchimboita something hanzi tiri kuita business kana kuti tiri kufara kana tiri kuita sei takakura tese takaita sei. You are giving your partner an opportunity to also do the same without iwewe kuti umubvunze. Ukamona achifonerana naye anokudza kuti ndiri kutaura zvinhu zvangu neshamwari yangu, tiri kudai zvinhu zvangu neshamwari yangu. Are you going to be comfortable? Unozviziva kuti chero iwe uine shamwari yako but uri genuine, wakutoita jealous manje, wakufunga zvisizvo about your partner. And sometimes partner yako icho itori genuine zvayo, haina zvari kutomboita nemunhu iye. Not everyone is promiscuous, but there is a danger. Let's not forget that there is a high chance ziva chetu kuti vese vakadanana nevamwe vanhu havana kutanga nekungorara vese, havana kutanga nekungoita zvinhu zvisizvo. Pakazo escalate zvikasvika time iyoyo hazvina kutanga zvakadaro. It didn't start like that. But if you are not wise, one day uchasvika shamwari yako iri mumagumbeze nemurume wako. One day uchasvika mukadzi wako ari mumagumbeze neshamwari yake or whatever it is, or shamwari yake iye. Another thing ndeye kudai so, people think of it this way kuti just your husband having a friend of the opposite sex or your wife having a friend of the opposite sex. Let me tell you this. It can actually be your own friend, iwewe, shame. Your own friend, add more. Unokwasa ngoti une shamwari yako yobva yaita too close to your wife. Do you understand? Yako shamwari yechirume iyoyo inokwasa yaita too close to your wife. Vedwe, how many videos dzatinoona panapa vanhu vachirowana panapa vabata murume wa shamwari yako akarara nemukadzi wako, o mukadzi wako akarara murume wako akarara neshamwari. How many? O vanhu vanouya vachitaura kuti ndine mwana nemurume wako ndarisingadi kukudza. Even hama chaidzo hama, kune masisters ari kurara nevarume vana sisi wavo. Kuna vana sisi webasa vari kurara nevarume vevashandi vanhu vanoshandira. You need to have principles in place, and you also need to pray about these things. When you are having problems in your marriage, the devil will never sleep or he will never play dead. Ndio time yanenge ari very active iyoyo Satan. Achida kuorchestrate ma-circumstances anoita kuti either shamwari yako yechikadzi iyoyo iite too close to your husband or vice versa, or your friend of the opposite sex iite too close to your husband, or you being too close to that friend of opposite sex and causing commotion. You need to have guiding principles in any relationship that you have. You need to have guiding principles in marriage. Iyo nguva yacho nozombonyaiona yekuti wane vana, une basa, pamwe uneka side hustle, or you have a business, or you have other things to do. Time yanozombowana yekuti you have friends of the same sex. Wozoda kuenda tena futi friends of the opposite sex. Wozoda kuenda tena vana. Wozoda kuenda tena futi mukadzi wako. Wozoda kuenda tena hama neshamwari. Unombewana kupita mekuita zvese izvozvo. Do you know the moment you try and focus more on these friends of the opposite sex, or people who are friends with your partner, trying to be too close to them, you are also wasting time. Yaonokwasa kunge uchita best friend of your wife, best friend of your husband. You are supposed to spend time together, intertwining, having fun, enjoying your life,
time yekuzonyanyoda kuita zvaananhingi nananhingi mumarriage macho imomomo, with the rate at which people's marriages are being destroyed nenyaya dzandiri kutaura, unenge uchimboiwana kupi? Unoiwana kupi? You need to adjust when you get married. You can't live like a single person when you are now married. You can't do things like as if you are not married when you are now married. Zvimwe zvinhu zvinoda common sense, haudi kuudzirwa nemunhu. You choose what works for you. You choose what works for you. If you think that is okay with you, handisi panapa kuti ndikumanikidze kuti usaita, but no, the consequences that can come with that. Ukaona munhu wechishamwari yako opposite sex kubasa kana kuchechi kana kupi, anonyanya kukomenda mabikirwo echikafu chauri kudya, mapfekero wakaita, perfume yawakazora zvina kuipa, but kune kumwe kuri exaggerated zvekuti every time offering kungo offer an unsolicited help, unsolicited advice, zvima funny gifts zvi, and most of the times ukazvibvunza, I think, let me say this, if you are in a marriage and you have a relationship like that, or you have a friend of the opposite sex, let me tell you this, every time when you begin to speak to this friend, when you begin to do things, ask yourself, would I do this that I'm doing right now? Or would I give my friend of the opposite sex this gift I'm giving? Would I talk like this? Would I behave like this in front of my wife? And if it's a yes, then you need to ask yourself, how is she going to respond or react to this? Ukangoziva izvozvo chete, it is a guiding principle to those who have and those who want to. Just to protect yourself. Usaita zvinhu zvausingakwanisi kuita in front of your wife. Usanyora ma text messages kushamwari yako yoyo of the opposite sex that you would not send in front of your wife. That if your wife finds out, then it's a problem. Ukaona uchiti unonyora ma messages friend of the opposite sex, wodzima. You know you have gone beyond normal friendship. Because now wakuziva kuti mukadzi wangu akaona this type of communication, it is going to cause havoc in a marriage. Your heart is no longer pure about this relationship. Either you are now flirting, or you have gone beyond, you are just lost, you are doing crazy, foolish, stupid things that is going to lead you to end up, sexual intercourse or something like that with this friend. So it is a guiding principle. If my wife was here, slow down and start to withdraw out of that friendship. You would rather preserve your marriage than to go haywire and destroy your own marriage because of this. Now, I want you to know this. Marriage is work. Marriage is adjusting. Marriage is agreeing. Marriage is compromise. Marriage is all that you think should happen to your own wife or husband. The Bible says, love yourself enough and love yourself first. Usati wafunga kuda umwe munhu. Uri kwauri ikoko kusina mukadzi wako, zvibvunze kuti zvandiri kuita izvi zvinofadza mukadzi wangu here? If I love her the way I love myself, would I do this that I'm doing to her to myself? Do unto others as you want them to do unto you. Unoita here zvinhu zvauri kuita izvozvo kune mukadzi wako achifara? Dai wanga uri kuita go through, switch the roles. Dai uriwe uri kumba, iwewe uri out there until 2 a.m. with a friend of the opposite sex. Iye akazotaura kuti ndozvandoda kuitawo neshamwari yangu ye-opposite sex. Are you going to be able to take it? Are you going to be able to fathom the idea? Unozofara here. Are you going to be happy to do that? Conduct yourself like a married person. Koita vamwe vanotokipa ma friendships acho iwayo secret. Waunotomboziva ari nani, chero vakachita vakadi uchitomboziva kuti ndingi zviri. Vamwe vacho they are kept a secret. The moment it's a secret, unotoziva kuti zviri kuda kuita beyond just normal or ordinary friendship. Munhu anozotanga kutsanangura kuti ishamwari yangu iye abatwa. Tinoshanda tese chichi azoona kuti ndabatwa manje. Or aita zvinhu zvisina musoro. You find kuti munhu iye anga agara aine ma wrong motives about the friendship. Now, I want to hear from people. If you are there, you want to talk to me, I'm going to put my number here. Let's hear what other people say. Life ka aise kunzi ndiwe unonyanyoziya steering. Let's hear what other people say. I'm going to share my own experience. I will tell you along the way. So if you want to call me,
The number is +614 because ndiri Australia, okay? +614 05 864 800. That is the number to call. If you are interested in talking to me right now, you have a contribution, you have a question that you want me to answer. You know, some of these things that I'm telling you, every day as a relationship coach. I deal with these issues as a relationship coach every single day. Vanhu va at loggerheads, vanhu va kunetsana because shamwari yamanje ya girlfriend yekurara nayo ane mwana I'm telling you this, these things can be very, very, very destructive. Destroy my marriages. And it's unfortunate that most of the people vari kuita izvozvi vari kuzviita secretly, or it's a non-negotiable deal. And unfortunately, hazvisi zvinhu zvakataurwa semukadzi nemurume pamaidanana musati maroorana. Now you are finding this is the situation you are in. Munhu haasi kutomboda kana kubvunzwa nezvenyaya yacho, haadi. And that's it. It's a non-negotiable thing to that person. So you need to know what you want right now. Before you get married, you need to know what you want. You need to actually know what you want. Because if you don't know what you want, then you are going to fall in this trap and you are going to be so confused. You won't know what to do. So my suggestion is, know what you want right now. Talk about the situation at hand. Usango assume kuti umwe wako ari kufara just because. Don't assume, because hauzivi zvinozoitika mangwana. If you want to talk to me, Toya says it can't. Musi waunongomuti huya udye ndopaunoona kuti hapana ushamwari. I'm telling you this. Ndichashare hangu, ndikushare manje experience yangu. I'm going to share manje. Kana paine ane mubvunzo, my wife, she must watch this live. Oh, thank you. T says, true, that my guru. Inini yangu yakaparara because of especially anapapa awa. Ndakapedzisira ndakuudzwa kuti kune vanhu vatori important mulife yangu than iwewe. Kungoshamura hapwa kwese kune ngozi. Anyway, guys, kana paine ari kuda kufona panapa, inini, let me share while I'm waiting. Kana paine munhu anoda kufona, or maybe you want to ask a question but you don't want people to know that it's you who has asked a question. And you can actually come here and send your thing. You can send here, and someone is trying to call. Just hang on. Someone is trying to call me. Okay. You can try and call again. +614 058 64 800. Now, I want you to know kuti unokwanisa kutumira message yako kunoku, right? Kana usingadi kuti vanhu vazive kuti ndiwo wabvunza, I will not mention your name. Just write your question on a WhatsApp, the phone that I have here, or give me a call. Atibvunzi zita rako. Toda kubatsirana, we want to discuss. Just as well, wakamuka nguwa inei, if you are in Africa, instead of sleeping, you might as well benefit from this topic. You might as well know how to approach it with your own husband. You might as well get wisdom as to how to handle the situation. I can help you as a relationship coach on this page. When I'm helping people, it's free. But if you want my deeper details and go do one-on-one coaching sessions, that's my profession. That is my job. You pay for it. But when you come here with your question, I help you for free. I don't charge you. I help you for free. So feel free to take advantage. You might not be able to pay Marizandino charger, and yet I'm here. I'm helping you. I'm trying to help someone for free because I know how it has destroyed so many lives. Inini panapa, you see, let me give you my example. You see what's happening here. Zvinhu zvandikutaura izvi handikutaura ngano chete aiwa kana kuti zvandinowana kubva kumaclients angu. Inini panapa, I actually kuzoita relationship coach, it's God give me the wisdom to help other people. I went through that kind of situation. So this is my second marriage. My first marriage yakaparara nenyaya yandikuudza iyi. Be very, very careful. Use wisdom. That time, I did not have wisdom. But I realized that there was something fishy going on. And what did I do? I decided to pray about the whole situation. I was fasting and praying about the whole situation. But let me share for the sake of a person who might have met me today for the first time. So, my husband and I, we were friends with a certain family. Okay?
But I can tell you right now that ndakavarwa from the beginning. Ndakavarwa from the beginning, okay? So inini ndiri kufunga kuti ifamily, tiri family friends. The husband to this person is also thinking kuti tiri family friends. Little did I know, zvandiri kukutaura, it was a confession yakazoitwa nemukadzi uyu after tavabata. Confession yakabuda mumuromo memukadzi uyu after tambata. So what happened was, nguva say tiri kufara tese, we are family friends, blah blah blah. This woman was very helpful to me, but ndandisingazivi kuti ndimai nini vari kundibatsira. Ini ndiri kufunga kuti ishamwari apa ndimai nini zvavo vari kundibatsira. Munhu ari kukabaidzwa zvake nababa wakumba kwangu. And unfortunately, it went on for a long time. Okay? It went on for a long time. And mukadzi uyu akatanga kunzwa kuda murume wangu zvimwe zvitori serious more than murume wake. Too much. Akanzwa kuda murume wangu zviri too much beyond. Ya obsession. Ndakudza kuti zvokuba zvinonaka. Yanga ya obsession. Yekuti every opportunity yaanoona murume wangu anotonzwa kuda kurara naye. Even mumota kuseri kwemba yataigara, they could do anything. Even mumota ameno somewhere kana kuti uya anononyepa kunge atukana nemurume wake uko kumba obva ikoko. Wangu anenge akudza ndiri kumbonobata something. I will not go into details for private reasons. Ndichamboenda kwakati ndingada rubatsiro kana ndoda kunoita ka peace job kangu apo kana kuti iye ari kunosangana nemukadzi ya shamwari yangu. Nditi shamwari yangu, but ushamwari hwakabva nekupi? Introduction yacho yakabva nekune murume wangu. Ndikazvigamuchira ndikati hata ama family friends. Then we became so close. Ini ndiri kufunga kuti ishamwari yangu. Izvo munhu yada kuti ndikasvika ari pamba pangu ndinongoti aishamwari one, ifamily friend, and iye wacho yashamwari yangu. Ndaitombomutakura kumutora tichienda tese kuchechi munhu iyeyo. Ndichimutakura nemota yangu toenda kuchechi chichita sei. Iye chechi iyo ndo yakakurira. Ininiwo ndakazojoin nawo chechi iyoyo papa. Ndichitonyatsofunga kuti tiri tese kuri kutomubatsirawo mumba munonzwa iso. Ndiye munhu wokuti murume wako akasarara kumba unenge uchimudza murume wangu haana kurara kumba. Iye akarara naye ndiye. Wotoseka. Kana kuti unotofona uchiti ndiri ndega kuno munhu haana kudzoka. Ndiye takarara nani naye kuhotera uko. Otokudza kuti shuwa here chichi uchitoita benzi hako vanhu vese vakapedzisira vakuziva kunze uko. Inini ndega ndasingazivi. This is the unfortunate part. Kunze kweso nyika yese inenge yakuziva, iwo ndo unenge usingazivi chete. Okay? Aiuya achitora mwana wangu for babysitting. Kunoka kuna sisi basaka. Kutanga ari kundibatsira. Uri kuenda kubasa here? Ndiri kuenda kubasa. Ndiri kuzotora mwana ndimboenda naye kupicnic kana ndimboenda kushopping nako zvangu. Ndozoenda naye kumba kwangu uno murume wako anozoya achimutora. Iye achiziva kuti wake murume nguva dzinozoya wangu kunotora munhu. Wakanenge asipo. Mwana orariswa, vanhu okedebedzana zvavo. Munhu otora mwana odzoka. Munhu would come home aine maspams paunderwear. Zvinhu zviri weird. Things like that. Vachinakirana ikoko. Muri kutofara mamuchiwirirana matobika chikafu muda kudya munhu akungouya mudhi yachinja. Iwe usingazivi kuti mudhi yachinja aguta zvake kushamwari uko. Aguta zvake kune shamwari yacho yauri kuchemera iyoyo. Yesterday vanoda mukaenda papage rangu rakanzi coach Gladys Mtongorea. That's my public page. Coach Gladys Mtongorea or relationship coach Gladys. Ndazvitega pamusoro pe this live streaming. Mukaenda ikoko I was preaching on deception. Ndaitaura nyaya deception nezuro. Page rangu uko. Okay? Coach Gladys Mtongorea. Riripo pamusoro pe post inei. People are very cunning these days. Vanhu vari very deceptive. Vanhu vanonyepa. People are so sneaky. Vanhu vari kuita zvinhu zvinoshamisa kunzoko. Kusvika one day, inini munhu ada kutoita white wedding yake, vari kutoplana, tiri kutoitawo game dzacho dzekuda kuto plaza and all these things. Munhu ndiye ari kutoronga zvake kuda kutoitawo best man or whatever they were planning to do pamuchate papo. Mese muri murima, inini ndiri murima, murume munhu iye ari murima, vanhu tu vari kutapirirana zvavo. Vanhu tu vari kunakirana zvavo. Guys, ndiri kutaura, this is not a joke. Zvinonakidza right now chiti inini ndabvumidzwa kuita shamwari ya opposite sex. Murume wanga anayo.
Munovhumidzwa mai mwana munhu achiziva kuti inini kana ndakuzoita zvangu zvandakaplana musoro mangu handichadi kuzobvunzwa because iwewo une yako. Foni yangu usabata because iwe une yako. Inda asingabvumidzi kubata foni yemurume wangu wekutanga. Handisingabvumidzi saka handisingatomboibati. And izvozvi ndinotoseka hangu ndichiudza hangu magirlfriends ake kuti kana uchida kuwirirana nemunhu iyeye usabata foni yako. Ukaona wakubvumidzwa kubata foni yake, wakuchizwa kuti ndiwe munhu wagona munhu manje. Wakutonororwa. Unoti unondikangasira madhiri angu. Izvozvi uchandikangasira zvinhu zvangu ndine zvinhu zvandinoplaza. Usabata foni yangu. Inini yako ndakambebata here. Une ma-trust issues. Asi une ma-insecurity issues here chichichi. Munhu anenge achikuvhara zvake achiziva kuti uchasangana nazvo mufonimo. Mazuva ano kune zvirwere hama yangu unofa. Kune ma-sexually transmitted disease. Vana HIV ava variko. I feel sorry hangu for those who are already in that situation. May God heal you. May God restore you. But kana usati wamusituation iyoyo, please be very careful. Zvinhu zvakadai izvi kana usati waroorwa, munhu achikudza kuti ine handizosiyana neshamwari dzangu, ine handizodai. Enda mazviri uchiziva kuti ma-advantages nema-disadvantages acho ndeapi. Pinda mazviri uchiziva. Kana pana munhu ada kubatsirwa neni ndiri panapa, fonai nhamba idzo ndinokubatsirai. Enda mazviri uchiziva kuti zvinokusvitsa kupi. Musangoita zvinhu just because vana nhingi vari kuzviita. Hamuzivi ma-problems avari kuita go through now. Hamuzivi ma-challenges avari kuita go through now. Umwe ane shamwari yake but iri genuine, haina ma-problems airi kukonzeresa. Anoziva ma-guiding principles, makataurirana kuti ma-demarcations, muganho wehushamwari hwedu hwakasvika papi nepapi. Iwewo pinda mazviri. Haugoni kuzvidzora, hauna self discipline, hauna chi. Musi wandakabata munhu uyu, I caught this woman red handed. Akarara nemurume wangu vari kutoita zvavari kuita. Mwari vakanga vapindira after my prayer and fasting. Akavhara nzeve dzevanhu. Ndakapinda mumba mangu ndichibva kubasa. Ndatorwa nemurume womukadzi uyu atumwa kunonditora. Vavari pamba pangu vachifara ndiri kubasa. Murume wangu akati ndadhakwa too much. Handikwanisi kuenda kunotora mukadzi wangu, enda unonditorera mukadzi wangu. Kwakumutuma murume womunhu uya. Kwakumutuma neimwe shamwari umwe murungu. Murungu uya neshamwari yedu ya ine mukadzi asara vabva vazonditora. Tichidzokera kumba tichipinda mumba. Musi wacho it was a miracle that happened. After ndapedza fasting and prayer yangu, the Holy Spirit told me kuti usaenda kubasa wega perekedzwa. It was Easter holiday and I knew kuti munhu anenge adhakwa anenge achimwa doro. But God told me don't do it and I didn't do it. Ndabva ndati hande unondisiya kubasa ati unenge uchiziva kuti ndinenge ndichimwa doro wani unoda kuti ndinokusiya kubasa unozotorwa nani. Ndikamboda kunzwa tsitsi mweya mutsvene akati ita zvandakudza. Pane zvandakuda kuzokuratidza. Ita zvandakudza. I could not understand. I went to work. Ndakadzoka. Anditi ndadzoka kumba kuya nevanhu vaya vakauya kuzonditora vaya. Izvo Mwari ndobva vangu akaronga tsoro dzavo kuti ndozvavachaita izvozvo wobata wodecide zvaunoita. Takavhura door regaraji. Imagine 3 people talking. Inini navarume 2 vaya. Takavhura door mugaraji. Tikavhura door remba tikapinda nemukitchen. Tichizopinda muliving room. Tikaona vanhu murume wangu atori pamusoro vari kuita zvavari kuita vakaramba vachiita. Kusvika murume womukadzi uyu atiza panze nemurungu uya vakabuda panze ndikasara ndirimo because I knew this was my time. Mwari vakupindura munyengetero wangu ana utiza. Ndakaramba ndiripo. Kusvika ndatozwa kuti stop what you're doing. Vabva vamira. Murume wangu akavhomora ndiripo kudai. No protection. Uchiona discharge richibuda muvagina meshamwari yako richierera kuenda pakapeti yako. Ndakatarisa dai. Munhu asina chinhu. Hembe dzakaturikwa pasofa. Kutobatidza hita kunotonhora ka Easter time kuno kwakutonhora kuno. Kubatidza hita kuti wanyasodzirwa wachikedemedzana muliving room mangu. Mwana anga aendeswa kusleepover. Kamusikana kedu kamwana. Kakaendeswa sleepover ko. Vanhu vari kuridzana zvavo muliving room medu. Now, that is reality. These things can happen to anyone. Ndakadzidza chidzidzo changu inini panapa. I learned my lesson. Kuti marriage haidi mafanizi iwayayo. Because remember, munhu wausi kugara naye mumba, machances ekutukana naye mashoma. Waunotukana naye waunenge wajairana naye, anoita kunge akashata stereka, anotomboshata but ndo reality yacho. Zvinhu zvinenge zvakuitika marriage, hani munhu phase inenge yapera, woona kunge munhu akashata. Instead of working on your marriage, wakutsvaga a scapegoat. Instead yekuti mugadzirisane mumba menyu,
waakumhanya kunotsvaga a soothing tablet of an opposite sex. Waakumhanya kunotsvaga musikana kunzoko of an opposite sex. Waakumhanya kunotsvaga murume of an opposite sex. Let me give you another example. Let me give you another example. Shamwari dzekumabasa idzi. Shamwari dzekumabasa idzi. Dzine miedzo. Remember, hazvina basa kuti basa rauri kushanda uri sisi webasa, uri director of a company, uri cleaner. Nyaya yaPotifa kune vanoziva Bible panapa. Mukadzi waPotifa akataimira Potifa aenda kugraft. Akasara achizvuzvurudzana naJoseph kuti ndoda kuti urare neni. Kubasa kawo. Mwari vanongokupa example one chete kuti muzive kuti chii chiri kuitika. Havazorambi vachitaura, Mwari vanotaura ka1. When God speaks once, the wise listen twice. Mukadzi waPotifa aichiwa Joseph. Joseph was handsome. Bible rinototaura kuti he was handsome, he was muscular. Changa chiri chimonya chakarongeka. Anditi asi mukomana ari kushanda pambapa. Made in charge by the men. Murume uyo akabva aita kuti Joseph aite take care of everything. Anditi asi haana kuziva kuti mukadzi uyo akutofunga kuti Joseph is better than my husband. Pabasa ndati chibata nyaya yangu ndiri kuti pabasa chete. Basa could be anywhere. Munhu anokwanisa kunge ari kubasa kuDubai, iwo uri kuZimbabwe, kubasa kuSouth Africa, iwo uri kuHarare, kubasa kuBritain, iwo uri kuSouth Africa, kubasa kuAustralia, iwo usipo. Ndosaka ndichigarantira kuti mukadzi nemurume kana makaroorana shoko rinotaura kuti you have become one flesh for a reason. Kana paine chinhu chiri kukukonzeresa kuti unge muri kure nekure nechi nemurume wako nemukadzi wako, put an effort to get there. Money can wait. As long as one person is working and you can sustain yourselves, go and live together as soon as possible. My long distance relationships are causing a lot of problems in my marriage. Zvirwere zviri kuuya because of these issues I'm telling you. The moment you go to work and you leave someone of the opposite sex, or you begin to befriend with someone of the opposite sex, uko kuchi kubasa or things like that, munozvuzvurudzwa zvakaitwa Joseph nemukadzi waPotifa. Thank God Joseph feared God more than he feared men, because aikwanisa kunge akarara nemukadzi waPotifa but akatiza. Vangani vari kuita kunge Joseph vari kutiza chivi chauya chekurara nemurume kana nemukadzi. Ndichishanda kuuyuku kunonzi kuchi, ndichishanda kuChinhoi uku, kune murume nemukadzi vakauya kuChinhoi vachibva kuHarare. Director of a company na secretary. Murume was director, mukadzi ari secretary. Saka what happened is vakatanga vari shamwari, mukadzi achi zvakatanga sebasa. Ndichaverenga pane vanhu vari kutumira mamessage panhamba apa. Ndichaverenga guys. Ndaiona ndichaverenga. Tumirai kana muchida ndinopindura. Tumirai, I will answer. Ndati ndikuudzei zvandiri kuita pano kuti munyasonzwisa nyaya yatiri kutaura iri serious. Anyway, murume uyu would call mukadzi. Anyway, for your own information ka, I have done a lot of things. I have worked in different environments. Ndinoziva zvinoita vanhu mumabasa. I know it. I have been a secretary, a trained secretary. Ndiri trained secretary. Ndakatraina kunonzi kuchi kuHarare Polytechnical College. Ndikapedza izvozvo ndikaita nursing yangu. I'm a manager kuAustralia kuno. Ndinoshanda kucritical care area. I'm a relationship coach. I'm an author as well. Zvimwe zvinhu zvandiri kushare nemi zviri mubhuku rangu riri kubuda manje. Rinonzi handitauri zita racho but riri kubuda manje. Ndine mabhuku 2, ndine bhuku 1 randakanyora rinonzi Another Chance. Riri paAmazon. Ukatsvaga bhuku rakanzi Another Chance. Trusting God in the Process by Gladys Mutongore. Zita rangu riri pamusoro. Another Chance, Trusting God in the Process. I had to trust God with my own life kuti ndienderere mberi. Anditika ndienderere mberi noupenyu hwangu. Bhuku iroro ririmo muAmazon. Some of zvandiri kukuudzai zviri mubhuku iroro. If you want to learn, if you want to upgrade yourself, if you want to know how to manage your relationships, go there. Rimwe racho riri kubuda I think maybe early next year. Iroro ndiri kuticha too much in that book. Zvinochekuita nepremarital things zvaunofanirwa kuita look into usati waroorwa. Kozoita machallenges amunosangana nawo mumarriage ndiri kuanyora imomo. How to overcome them to have a blissful marriage. Zvese zvandiri kuzvinyora mubhuku rangu randiri kunyora ndaakutoripedza zvangu. Okay. So zvinhu zvandiri kutaura izvi, I'm a medical person. Ndiri mumasocial circles as a relationship coach as well.
zvinoitika kumabasa uku as a secretary ndakazvidzidza. Ndakadzidza zvakawanda kani. Let me tell you this. So anyway, secretary, isusu when we're training as secretary, let me go back kunyaya yangu. But not trainer, but I trainer sama secretary. I would your boss is your first husband. Ndakuteta ngechataura nendimi because zvinombondibata nesimba. Ndiri mufundisi futi. Anzi your boss is your first husband. Ndo zvandakatrainwa kuHarare Polytechnical College. If you are a secretary and you are a man, your boss is your first wife. Imagine. Ndo zvandakadzidziswa ngani guys. Ndikukutauriraika. Vakadzidza neni vanondiziva panapa vari kutoziva zvandikutaura. Meaning, basa iri you can be called back to work anytime. Panokwanisa kuita something chinofanirwa chakaplanwa kuti chichaitika next year. Chobva chaitika right now. Chaitika right now, unodaidzwa kumba secretary. Izvo zvizvi zvanaka because you can actually work from home. Banditi, zvanaka. Kudhara pandakatraina secretarial. Kwakusina zvekuti you work from home because computer, kwakusina makomputer akawanda. Senge zvako mazuvano. Kwakune chimeshini chitypewriter cheche. Saka waidaidzwa kuti enda kunotypa tsamba iyi, enda unotypa maminutes aya, enda unotypa woenda. Dzimwe nguva zvinhu zvaiva zviri kutaura boss hausi kuzvinzwisisa. This is why they were saying your boss is your first husband. Because anokwanisa kuti waenda ikoko haukwanisi kuramba ibasa wakatopinda uchiziva kuti ndozvaunoita ndozvaunofanirwa kuita. Saka murume wako kuzodzi second husband kureva kuti ukati boss vati unofanirwa kuteerera. Anofanirwa kunzwisisa izvozvo kuti boss wati enda unotypa kuofisi, boss wati enda unodaidai so. Saka pamwe pacho unodaidzwa ma-odd hours woenda kuofisi uko kunotypa something, kunogadzira ma-minutes, or unoudzwa kuti tikuenda unofanirwa kuzononyora ma-minutes, ndikuenda a very important meeting kuKariba or kuVictoria Falls or kuSouth Africa, wototengerwa ticket. Murume wako anofanirwa kutokunzwisisa kuti uri kuenda basa, asi uri kuenda nani nabosi. Manje zvinozoitika ndezvekuti uri kutypa kuofisi usiku, boss otanga kuti you must be really tired Gladys. Zvinotanga munhu zvakanaka. You must be really tired, wabva kubasa izvi ndakudzosa because pamwe pacho anozokudza kuti zvandoda kuti uite haungazvinzwisisi uri wega. Saka let's go and meet up office. Hande tinosangana kupi kuoffice, wonosangana nabosi uya ikoko, zvinotanga muri kuita vanhu kwawo muchidini mafeelings achiwedzera. Pedzesere wakupuhwa masaji usingambopuhwi kumba. Masaji usinambobvira wapuhwa nemurume wako, wakuipuhwa nabosi manje. I'm so sorry, sweetheart. You look so drained. You look so tired. You need a massage. I will send you for a massage, but let me just rub your shoulders while you're doing this. Apa pamwe kumba wabva murume akakutsamwira kuti uri kuenda kuoffice. Wasvika kuoffice, boss is extremely seductive and extra exaggerated nice to you. Mwiri wako ropa rako kutomhanya. Before you know it, motombotsveta zvetypewriter makukisana. This is where the general term yakabva kuvanhu. Munoziva kuti inini pandakakura ndakabvunzwa, when I did secretary ndakabvunzwa, are you serious? Unonyatsoziva here kuti zvawapinda mazviri zvinorevei? Ndakabvunzwa kuti uri kunzwisisa here kuti course yauri kuita yakamira sei? Because ndo panobva term yakunzi masecretary mahure. Mamboinzwa term iyoyo? Hanzi masecretary mahure. It's because of these issues zvandiri kutaura izvi. So let me now give you example. Ndanda kutaura nyaya, ndanda nditsanangura nyaya ya Potiphar's wife na Joseph kumabasa. Ndo zvandanditaura kumabasa. Hepano ndakushanda kuChinhoi hospital ndapedza training yangu. Director vaya vecompany vandataura vaya na secretary wavo obviously zvakatanga mune zvakanaka. Vakapedzisira vakudanana. Murume paanenge achinzi ndiri kuenda unoona boss, anenge achinzi ndinotypa ma-minutes. Apa vanhu vakukedebedzana. Vanhu vari kunambura zvavo bhinzi. Anyway, zvakanga zvakunakidza kazvisizve kuba izvo kuti vanga vakuti lunch hour muHarare muya vaibhuka lodge. Voenda kunonombora bhinzi zvo. Boss palunch kuhotera kulodge. Zvotapira ka. That particular day randinoda kukutaurira nezvaro iri kuti ndizoziva nyaya iyoyi. Boss kana vanga vachiita rough sex here, kana kuti vanga vachiita sei musi iwoyo, jinjera rakawandisa here, kondomu rabva radambuka nepakati. Chipisi chimwe bva chasara mukati mechibereko. Manzwa zvandataura? Kondomu rakabvaruka. Kumberi kuya kubva kwasara mukati mechibereko.
kana vakapurutenda ngo vasiri kuzvinzwa here vakati rega tiite hedu nyorovhita zvine zvakunyatsonaka kaushati koinda zvakunyanyonaka kudai izvo kondomu shuga yawanda kondomu rapaduka radambukira kumberi uko, right? Pakuzoita pull out paya ruoko rwejuzi. Makambonzwa nyaya yangu yandinotaura ruoko rwejuzi rwandogaraita rega ndikuratidze izvo. Anditore mapijama angu ndikuratidze ndione kuti ndinokwanisa here kukuratidza izvo ndokuti ameno ndikakwanisa. Anyway, ruoko rwejuzi ka rinenge razodai zvino radai kondomu ragumira pana kumberi ukoko ya halo muoko wejuzi kauyi wagurira halo. Munhu onyepera kunge sekuti haasi kuzvinzwa ijuzi kai ikondomu kai ruoko rwejuzi. Munhu oita kunyepera kunge sekuti haasi kunzwa kuti kondomu unongatadzawo zvinzwa zvine zvakunaka ka sweet zvinodyirwa mupepa neriri kudyiwa feya zvinonaka zvenhaido musanyepa. Munhu akuzviona kuti ndozvaitika angataure. Pakuzozvomora apa wane riski yenhumbu. Apa wane riski yema-STDs. Apa kondomu radambukira mukati. Apa uri mukadzi wemunhu muri kupabata ndi. Tsano wakada kupinza ruoko wega kuda kubvisa kondomu riya ringabuda. Mukadzi akurwadziwa nekudhokonywa ringabuda here kondomu haringabudi radambukira kumberi uko haringabudi. Vakusha zvekuita nguva yekudzokera kubasa yakwana. Mainhiya vagara pamubhedha kudai mulodgisi kondomu ririmo mukati. Kana rakaendawo sei kuseri uko. Amen. Anyway, vaona kuti tiri kuwaste time panapa ka. Kondomu harisi kutombobuda hariso araramba. Kwakupinda mumota, kwakuenda kubhangeti. Munokuziva kunonzi kubhangeti, vanoziva kunonzi kubhangeti simudza ruoko. Kwakuenda kubhangeti, kusvika kubhangeti kuya. Vatraida kubvisa kondomu riya ameno kuti zvakambofamba seiwo kuti vakatraya kuda kuti ameno kana kakarika clean handizivi kana papana nurse aid owati zvaramba. Vasimudzira kuteera kuchinhoi kwandaishanda nini. Kuchinhoi kune obviously it's a big hospital zvato emergency zvino muchanyepa hamuchatonyepika. Kwakutotaura chokwadi vakati and the reason why they went that direction hakuna vanhu vanovaziva ikoko. Kuti vaende kukliniki any clinic iri muHarare, these are very big people vanozikanwa hazvisi kuita. Uko vakubuda kuma outskirts kwavanoziva kuti hakuna munhu anoita seanovaziva. We had to use chinonzi speculum. We had to use something chinonzi speculum chekupinza muchibereko kudai. Chinopinda so wochivhura kudai kuti uone zviri kumberi uko kuti tikwanise kubudisa kondomu riya. Uku manyepa futi uku. Makunyepa futi because at least muridzi wekambani. Vaona kuti pano time yatofamba kujekera kubatsana netime hazvichaiti vanhu vakufunga kuti vanhu vari kupi. Kwakuchitofona vachinyepa kuti taita emergency meeting. Taita emergency meeting tichadzoka. Ivo vari kuchinhoi uku kunobviswa kondomu ranamira kumberi kwechibereko. These things they can do happen. Vanhu vari kuita misikanzwa maraini nenyaya yema-friends of opposite sex or close colleagues from work. Zvekuda kudaro kuita too close zvekuda kudaro izvo zvezvo kuti nhamo dzese nai kana mukadzi wako akadai so unoita sei, dai uriwe une murume adai unoita sei, nhasi ndisati ndabva kumba adai so. Taura uchiziva pekugumira. Why are you so sharing zvinhu? Know what to share and know what not to share. You are exposing yourself to unnecessary temptation. You are exposing yourself to unnecessary criticism. Ivo vanhu ivo vatori nemaproblems avo, but ivo unongoramba uchienda kwavari uchingovaudza kusvika watu close kwavari zvodevelopa from being a friend into being a relationship yaakuda sexual intercourse. Wakuexposa shamwari yako maakuita zvinhu zviri unnecessary. You are causing more harm into your relationship. Hazvishandi mazvinzwa. It does not work. Hazvishandi, it doesn't work. You need to be careful. I can give you so many practical examples, but I think that is enough for someone who has ears to hear. Anzwa zvandataura. Anoda hake kukontinya kunoita ngaiti, but know what you are getting yourself into. Know the temptation that come with it. Know kwazvinokwanisa kuperera zviri. Hanzi watching your life from SIS MELLY's diaries. Obviously, God bless you, mama. Ndadzidza zvakawanda. Mwari vakuitire zvakanaka, whoever you are, whether you are a man or a woman, may God protect and preserve your own marriage.
handitozivi nhamba idzi ndedzekupi koko, inyika ipi ko iyoyi plus 971 handizivi kuti inyika ipi, but anyway Mwari wakuitira zvakanaka umwe wangu. Mwari wachengetedze marriage yako, Mwari wakuprotecte. Usati waita chimwe chinhu funga nezveshamwari yako kuti ingafara here nezvandiri kuita, meaning your partner, because your partner is supposed to be your best friend. Mumwe wangu anofara here nezvandiri kuita izvi, murume wangu anofara nezvandiri kuita, mukadzi wangu anofara here nezvandiri kuita. Dai ari kuita izvi kwandiri ndaifara here, dai ari kuita izvi nevamwe vanhu ndaifara here. Let's learn to put others first before us. Let's learn to look after each other. Vanhu vakawanda vari kuchema nenyaya yepromiscuity iyoyi, nyaya yechihure iyoyi, and ndinogara ndichitaura panapa kuti zvinondinakidza ndezvekuti especially varume vasingagoni healthy good sexual intercourse, varume vasingagoni kukedebedza chaizvo vanoita kunge zvirema, ndo vari busy kuenda kunzoko vachidisplaya kutadza kwavo. Munhu anobuda kunze achiratidza udofo hwake ikokoko achifunga kuti anogona stereki. Every Jack and Jill anoziva manhengo dzemiri yako. Every Jack and Jill kuita kunge tsvimbo yebofu inongopinda pese pese nemumbare. Nemutoilet inodhokonya mapupu ekumbare aya, madhodho ekumbare inongodhokonya chipinda. Your private parts are supposed to be private parts to your wife. Vamwe ndivo vanotuma dora vanongofamba vachidaro. Vamwe munobuda kunzoko muchingosekwa nzi mvura dzega dzega. Pamwe murume wako anotongofara nemvura idzodzo. Kunzoko uchifamba vanenge vachingokuseka kuti mukadzi wanhingi mazi mvura yega yega. Garisikai panzvimbo 1, garai panzvimbo 1. Munobuda kunzoko muchinyadzisa wakadzi wenyu nzi kwaniko kadora ikako. Vanenge vazokuwanzira kama masiyana manje. Inini ndinoenda kufamba ndichinyara manje. Mukadzi wako ndiye anenge akufamba achinyara nzi achina zvachinombogona, chidatya chinongouya kuzowira pamusoro pako, at least chinokupa mari. Chinongoti zhine zidumbiro rendo, vazhinji vacho nemazitumbuka. Chinongoti zhine zikudumbiro rero, hapana kana zvachinombogona. Beta mukadzi wako akakuasepta wakadaro, anongofarawo nezviripo izvozvo izvo. But kunzoko unenge uchinyadzisa mukadzi wako, kugona kwacho haugoni, kuexercise haugoni, kuita zvine musoro hapana, mari uri kurasa. Uri kunyadzisa mufesi wangu, uri kutinyadzisa kunzoko, uri kuzvinyadzisawo iwewo wacho. Uri kuzvinyadzisa. Vana Jimmy Jimalo, vana Jimmy Jimalo dzikamai, vana Jimmy Jimalo, vana Esnat dzikamai, muri kutinyadzisa kunzoko. Wako wakada anokuprotecta, asi neinewe ari kuda mari kubva kwauri, unenge uchitonyadzisa big time. Dzikamai, mara unenge uchingofamba uchinzi zimurume zidofo risingagoni bondei, zidofo risingazivi zvaruri kuita riri rinonyadzisa. Mukadzi baba vanhu, ndinomuziva kana ndakamborara naye, datya rega rega. Garai pasi mudzikame, zvamakapuwa naMwari tendai izvozvo izvo, moita izvozvo. Wadecide kupinda murelationship yako opposite sex, it's your choice. And handisi panapa kukumanikidza kuti usaita. But with the coaching sessions dzandinoita, kuno vachavharwa nevarume kana nevakadzi wavo, because vanenge vanzi iwewo newako usandibvunza. Iwe vanhu vato beyond chi. Iwe unenge uri genuine, but opposite yako murume wako kana mukadzi wako ane metse dzaakuronga. Takazvibvumidza mumarriage kuti munhu you can play with whoever you want, you don't tell me what to do. Chichi, tidzikamire, please. Anyway, I will catch you later, guys. I love you so much, and I just want to thank Auntie or Sisi Melly for this platform. Mwari wakuitire zvakanaka nekutipawo mukana wekuti tuye panapa tichitaurawo zvatinoita nzi naMwari titaure, o zvinenge zvanzi nevanhu titaure nezvazvo tichibatsirana kudai. So ndoda kungovatenda Sisi Melly. She is unmatched. Rudo rwavo runotondishamisawo inini. She is just unmatched, and I love her from the bottom of my heart. If she is here, she is still here hearing me. Auntie Melly or Sisi Melly, I love you so much. I represent Diaries, Sisi Melly's Diaries, Australia. Mukadzi uyu. This woman is grown per social media and outside social media. Sisi Melly. Takatotsika konzi chaizvo, takatomira pano tisona Sisi Melly's Diaries wacho kunoku. Itozviziva kuti tiriko kunoku ku-UK, America, kana everywhere Sisi Melly's Diaries is being represented. And ticharamba takakurepresenta Sisi Melly. We continue to represent you. You are touching lives, one spirit, one soul at a time. Panapa kutaura wandaita kaka, I can promise you kuti
pane one chete wandabata. There are so many people vanozonditsvaga vachiti ndakakuwana paSIS MELLY, ndakanzwa uchitaura nezvaSIS MELLY, ndibatsirewo kana kuti izvi ndizvo zvifambisa sei, kana kuti chii, kana kuti a lot of things. So this page is actually touching lives. Umwe anouya achikutaura kuti upenyu hwangu kubva pawakauya uchitaura waiseka uchitaura uchiita sei, but you touched my life, or the way you presented whatever. Kuna umwe munhu hazvimake sense, ndiri confused, handizivi zvandiri kutaura, but kuna umwe munhu pane munhu atadza anga asina kurara nhasika, anzwa zvandatotaura izvozvizva zvikamubatsira, ari kutotenda Mwari kuti nhasi Mwari maita henyu mukaita ndisarara, angave one chete, hazvina basa. That brings joy to my soul. So but kodai ndandisina kupuhwa platform ino indaita sei, guys, if you are praying muma closets menyu, munhu amunofanirwa kunamatira ndiSIS MELLY. I'm telling you this. Namatirai SIS MELLY. Kana muchinamata, namatirai mukadzi anonzi chi SIS MELLY. She has to remain strong for us. Whatever challenges she might go through, she needs to remain strong for us, because mukadzi uyu koyo ari kubatsira vanhu vakawandisa, and I just want this page to continue to grow, and we continue to do what we are doing as Diaries. So checking out Diaries Australia. God loves you all. We love you. Be blessed. Vari kurara, rarai zvakanaka. Ponder over what I've said to you. Teererai zvandakuudzai. Nyatsofunga nezvandakuudza. Think of the friend that your husband has. Think of the friend that your wife has. Uri kuona chiedza here papapo kana uri kuona mazerezere? Now ndanyatsokuudzai zvandinoziva. Muri kuona ushamwari huri genuine here? Kana iri shamwari iri genuine, can he call pafoni pake iwewe, oh okay, this lady is saying I'm in Dubai, marriage yakatopera nokuda kwekusaziva some of the things you're talking about right now. Oh, sweetheart, can I tell you something? I told you, you see, ganda rangu kutsukira kudai on. Pano vanondiziva vari pano vanoziva kuumbuka kwandandaenda marriage inokuundura ukasangwara. Unounduka kuunduka. Ndandaunduka kukumira tuvhudzi skin kuunduka nestress yemarriage. Auntie Beata C ava vari panapa, my sister, I love this woman. She helped me through so much pain in my first marriage. Iye mukadzi asingatombozi, unoziva kuna vanhu vane mwoyo wakangonaka yaya kuti vanokubatsira vasingazivi kuti vari kutombokubatsira. Iwewo uri kubatsirika ndiwo unoziva rubatsiro rwawapuhwa nekuti uri kuita go through nguva yakaoma. Uyu mukadzi uyu Beata C uyu ane zvimaoko zvakawavha apa uyu. I honor her. I honor her. I might not be able to tell her every day, but deep down in my heart I honor her. Now, sisi wangu ava vari kuDubai vanditumira message you. I speak a marriage blessing upon you right now. Connect. I speak. You know, go to my page. Muchazoona kuti when I pray, things happen. When I pray, things happen. I release a marital blessing upon you. May your path cross with the path of the person that God has ordained for you before the foundation of the world. Connect. Mwari vacha orchestrate ma circumstances in your life. Go and watch live streaming yandaita kupeji kwangu. Ye deception and ndiri kutaura. I preached on a certain man. God is connecting you. There is someone God is sending your way that is going to make your path cross with the man or the woman of your dreams. Ariko munhu iyoyo, tarisai, ndakupenya kaini kuita unge ka teenager kudai ndikakudza ndi makore mangani papa munotoshamisike papa. But ndakuhwinya kuita kuhwinya. No makeup, no filter. Makuseni ndangogezawo ndikazora mafuta angu. Cheti, mafuta angu kemva chaiyo kemva. Itsiye dzangu idzi dzandakapuwa naMwari. Vaseline, no lipstick. Ndikutopenya kupenya. Achindiona ndakupenya kudai murume anokwasaroita jealous chero but akatambisa mukana. Achinditambisa front inini kundita balance rake achita zvaari kuita. Asi handine nazvo because ndakatoregerera ndikamove on, but ndoda kuudza kuti Mwari vanokupa umwe mukana. As long as uchirespecta marriage, as long as uchiita honor marriage, God is going to bring you your soulmate. He is going to bring you a man that is going to make you so happy that you forget your sorrow. Mazvinzwa? Mwari vari kukupa murume achaita kuti ukangane matambudziko ako awakaita go through. He is going to give you munhu achakunyaradza. Mwari uyu. Kana wawana munhu achakunyaradza, batisisa marriage yako, chengetedza marriage yako, chengetedza relationship yako. Kana uchida counseling, kana uchida coaching, yekuti usaita the same mistake, to know all the red flags, zvinhu zviri kukunetsa,
I'm Coach Gladys. I'm a relationship coach by profession. Inbox me, zita rangu ndaisa pamusoro apo. Wouya, wobhadhara mari for your sessions, torowa basa. Ina handishandiri handisinganga. Ndoshanda neinformation yaunondipa. Handiti zvokubhadharisa munamato. Nguva yakunamata iripo, izvozvi kune matestimony. Kune munhu akatoporeswa kenza izvozvi wandaisa kupeji kwangu. Matestimony hobo arikoko. Prayer necoaching yangu zvakasiyana. Tichinamata ndinoannounce papeji pangu kuti tiri kunamata, isai maprayer request enyu vanhu voisa. We pray for free, hatichaji vanhu kunamata. Hakuna consultation fee. Mwari ndi Mwari wakanaka wakatiwanira nyasha. Tinonamata mahara, zvinhu zvoitika. Matestimony acho achiuya tine evidence yekuti Mwari vari kushanda muupenyu hwevanhu. Handitori mari yemunhu panapa kuti chichi ndikunamatire ndite sei. But kana waya kucoaching, coaching ibasa rangu, zvangofanira kuti uri teacher, uri nurse, unoda kuhora handiti ndizvozvo. But kana kuri kunamata, tinonamata kupeji redu ikoko. Things happen, we celebrate together, we share the testimonies, healings, financial breakthrough, my marriages iwaya being restored, vanhu kusangana nevakomana zvinhu zvichifaya zvichifamba zvakadaro. We do this, but occasionally ndinouya pana paSIS MELLY pano ndombodzidzisawo kuitirawo vaya vasina mari yekubhadhara vaya. But for prayer sessions and preaching and ministering sessions, go to Coach Gladys Mutongorea page. Ndo public page rangu. SIS MELLY is helping me to build page rangu iroro. Amaya vantu no andasingaiti. He's helping me to build page rangu iroro. He's giving me guidance and direction. Vanondipawo advice kuti ndozvifambisa sei. She also, because ndo mavheteka ema social media. Saka vana vachitondibatsirawo, pane zvinhu zvavakatondibatsirawo zvokuti pane pangu paunombosviba moyo. Isamwe tine hana nheteka. SIS MELLY manje inhini zvayo. She's cushioned by God mukadzi. Ane mashoko absorbers ari serious. Havatombozvioni zvese izvo. Saka vamwe isusu nehana nhete tatichitika ukatukwa wototi SIS MELLY vanhu vacho vakandituka kuti zidhuku rako, vakandituka kuti masivhudzi hairstyle yako ine handichadzoki. SIS MELLY vakati usatamba iwe, uri kudzoka because kune munhu akamirira kuti utaure shoko. Shoko iroro richasunungura munhu wani chete yeyewo, zvakakosha. Usateerera zvaarotaura achiro katukwa iwo iginowa, teerera macomments ari constructive. Teerera zvinhu zvaunoita sei, zvaunodzidzisa vanhu izvozvo kuti zviri kubatsira sei vanhu. SIS MELLY isoja sure Edmo. Isoja, sogist chairo repa social media, ari guy. And I have learned a lot from that woman. She's so humble, she's down to earth. Ane unoziva SIS MELLY wakada munhu vanoda zvemoyo wese, ndoziva zvandikutaura. She tries to help. Ukaona wachida kubatsira from the bottom of her heart, zveshuwa. Kwete zvekuti waudzirwa nemunhu kana kuti vadindini kana fake, havana fake. Kana vari kukudza chokwadi vanokudza chokwadi. So inini handidi kuabhuza page raSIS MELLY iroro kuti ndozotanga kuzviadvertisa kuti ndinonamatira vanhu for $50. Ndinodi kupeji kwangu tinonamata mahara. Senge zvandiri kungoita pano paSIS MELLY mahara kai. Tonamata mahara. If I'm teaching on my page Coach Gladys Mutongorea, ndongoita mahara futi sezvandiri kuita. Only when I'm doing deeper issues, munhu ari kuda kunyaso kubatsirwa marriage make, or ada kunyaso kuuya nesituation yake kuexplain the deeper details, one-on-one session, intimate session, yekubatsika chaizvo. Then in that case, unouya kubasa kwangu, you inbox me, wobhuka masession ako wobhadhara torowa basa. Zvinhu zvofamba. Handika. So this is Coach Gladys, SIS MELLY's Diaries, Australia. I'm checking out. I love you guys. Meet you next time. Ciao, ciao. If there is any topic that you want me to come and teach here, check it on my relationships. Any topic to do with the relationships, or you want to come and share your situation, whether it's marriage, divorce, or a challenge you are going through, or anything that you want us to talk to help someone, or to eventually for me to help you. So let's say we are kwandiri kuti tite a discussion, a live discussion pa page pangu. If I have to do counseling for you or coach you, kana ndataura newe pa page pangu, handikucharge, I'll help you for free. Ndio benefit yako, ndinokubatsira for free. As long as wabvuma kuti uye tite a live discussion about the situation you will go through without mentioning names. After that, ndinokutora nekuruseri, ndokubatsira zvakuta go through. And yesterday I was helping a certain lady angatorone problem yake oyo kuti murume wake akamitisa munhu wekuziya.
mukadzi aitogara achiuya kumba kwawo, mukadzi mukuru kuSouth Africa uko akamitisa munhu wekuziya, and vakange vakuzonetsana, and all those things I helped her for free. Saka kana uchida unouya wondudza nyaya yako, todiscussa, tobatsira umwe munhu kuplatform kwangu uko Coach Gladys Mutongorea, tobatsira umwe munhu ikoko, and then after that ndokutora nerweseri, I will help you. Tawirirana. Whether you want to share what or situation iri kuitika kuno umwe munhu or whatever, unouya. Kana ndaona ndokwanisa kukutora, I can't take everyone because kuinbox kwangu neko kwakaflood. But kana ndikakupika chete, ndikangokupika chete, ndikakufonera. So when you come, unotaura nyaya yako, unotsanangura nyaya yako kumessenger kwangu, kuinbox kwangu, or panhamba dzandakupai idzo. You can tell me kuti inyaya yei, and it then ndokubata, or unoenda unondi messengera kuchi, I think it's better kumessenger kuchi kumessenger yangu yegroup or kuna Gladys Mutongorea. Woita ikoko, because phone ndoishandisa kana ndichita ma live streams most of the times andinendisinayo, asi mapage yangu obviously ndinocheka frequently. Saka ukaenda ikoko ukataura ndoda kuya platform yenyu kuti taure nyaya yangu yakati woisa phone number dzako ipapo, then ndozokufonera toorganize zvatiri kuita. If we need to get a flyer, toisa flyer yedu, vanhu voziva kuti tichadiscussa nyaya yakati. Dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinoshamisa, dzimwe dzinofadzawo. Hatingodi kuita zvinhu zviri sedi cheteka. Vamwe vane marial zvinhu zvakaitika muupenyu hwavo zviri overwhelmingly good, zvaanoda kushare nevamwe vanhu. Ropafadzo rakapuwa naMwari, testimony yakapuwa naMwari. Pamwe munhu akatambura stereki kuti apinde murelationship, bvazoendawo samuyo zvaasingafungiri, things happened and God bless them zvokuti anoda kupa umwe munhu hope. Anditi, you come to my inbox, ndotaura newe privately, then discussa publicly papage rangu iroro Coach Gladys Mutongorea, then ndokubatsira. We reinforce, we enjoy together, we try and solve issues together, things like that, and we move forward. So I hope muchandisupportawo, I hope muchainvitawo hobo vanhu kupage kuya, because each person ane grace yake. Like I said, I can't come here all the time because pano vamwe vanhu vanodawo maslots pano, but I'm more frequent kupage rangu obviously than I'm here because I'm growing my own page. So invite vanhu vakawanda, share this broadcast with other people, tag vamwe vanhuwo, and then go on top of the live streaming, click on my Coach Gladys name or Gladys Mutongorea, but Gladys Mutongorea is going slow because I'm trying to work on my public page. And you can't accept any more friends. Dina about 415 or something friends that are waiting to be approved. So don't go to my private page. Go to Coach Gladys Mutongorea page. Coach Gladys Mutongorea page. Or relationship Coach Gladys group. Then we can work together. Asikana uchida zema live streaming, I only do them now on Coach Gladys Mutongorea. Ndo pandinoita ma live streaming angu chete. Kumwe uko andichati ma live streamings because ndoda kufocus on one thing. Thank you so much, SIS MELLY. I love you from the bottom of my heart. I love you, everyone who has supported my live streaming this time. May God bless you abundantly. May your relationships begin to flourish. May God give you divine wisdom and divine guidance and providence to enjoy your marriages, your relationships. And if you are desiring marriage and desiring a relationship, may your path cross nevanhu vakagadzirwa naMwari kuti vasangane nemupenyu hwako in Jesus name. Amen.